Makadii muri yeZimbabwe nhasi tauya mudare raChiremba Samson. Ava munonzwa nembiri nenhau yekutumira nyuchi. Saka tasvika pakati pedare rekuti tione kuti ichokwadi here kana kuti anenge ari manyepo atichinzwa nevanhu. Saka nhasi uno tiri mudare raChiremba Samson. Makadii Chiremba Samson? Ava isi tinofara. Tauya kuti tinzwisise. Tiri kuona nyuchi idzi vamwe vanoti hakuna anotumira nyuchi. Tiri kuona dziri pamuri. Mungakurukuru here kana kutsanangura kuti munozvifambisa sei pamusoro penhau dzenyuchi idzi? Nyuchi idzi mupwere zvazvinoita ndezvekuti inini ndinokwanisa kutaura nadzo. Mupwere akauya achiti ndabirwa kana kuti pane zvaitika kana kuti musha kwavo kune zvekuitika zvisina kumira zvakanaka, ini ndinokwanisa kutumira nyuchi idzi dzoenda. Zvamuri kuona dziri idzi handimukuona ndedzangu. Handimuona kuti pese apa mauya dzisipo ndikadzidaidza mudare muno mudzika uya sezvo dzaita. Totenda. Saka ndoda kuti mhuri yeZimbabwe izive kuti Chiremba kana vachitaura kuti zvinhu zvinoitwa zvinotoitwa zvichita zvikuru. Nyuchi idzi dzinoshanda mabasa akawanda. Mabasa anosanganisira api Chiremba kuti vanhu vazhinji vazinzwisise kuti vakwanise kuzobatsirwa? Nyuchi idzi mupwere dzinoshanda dzinorutsa pfuma. Ukaona pfuma yese rumwe, ukatarisa kune pfuma yerumwe dzinorutsa pfuma, dzine mazita. Kuti nyuchi idzi tikadzitumira kune munhu akuroya pamusha dzinoenda futi ikoko kune munhu iye. Kozoita kuti nyuchi idzi zvichidziona dzakadai, matauriro atoita nadzo ndedzekuti dzine mazita ipapo. Imwe neimwe hakuna nyuchi isina zita rayo. Inokwanisa kunge ichitaura nayo muchida zvese zvamunoda kudase kuita. Anditi saka nyuchi idzi ndidzona dzakadai so ndedzangu. Ndinokwanisa kutaura nadzo, ndinokwanisa kudzidza zvekuita. Ndikatodziti uyai kwamuri papa padzinotouya. Tinotenda Chiremba. Mungatitsanangura here kuti nyuchi dzine nguva here kana kuti mwaka wokutumirwa kwadzo kuti dziende kumunhu anenge aita zvaaita? Nyuchi hadzina nguva, chero pawangoda kuti dzishandise iwewe tichitumira kumupwere wako iwewe anenge aine chaakuitira, dzinongoenda. Nyuchi idzi hadzina nguva, hadzina usiku, hadzina chii, dzinoshanda. Nekuti nyuchi idzi takavimbisana nadzo mushonga unotoshanda watinotumira unochinja kuita nyuchi, dzinochinja kuita zvese. Padzinotanga kurutsa mari, pfuma, mupenyu anenge auya achikumbira kuti anoda urombwe hwepfuma kuti zvinhu zvake zvinge zvichifamba zvakanaka, tobva tamugadzirira, kungava kumamaini, kungave kupi. Musatya zvenyaya dzikurumei, munogona kuswedera padhuze nekuti ndiri kutotaura nadzo. Dzinokurumai kunge ndataura nadzo chete. Tinotenda Chiremba Samson. Hama dzinodikanwa, munongonzwa vamwe vachiti zvinenge mashiripiti, hambino zvinenge zvichiitika, but ini ndasvika padare raChiremba Samson ndazvionera pamunhu sefodya. Idzi nyuchi munonyanya kudzitumira kune vatadzirwa here kana kuti handisi kunyatsonzwa munodzitumira kumunhu wese here unge ane dambudziko rinoda nyuchi? Nyuchi dzinodzitumira kumunhu wese atadzirwa nemunhu wekuti anenge auya kudzichema zvichienderana nekuti iye ari kuda zvinhu zvakamira sei. Aiwa, tinotenda Chiremba. Hama neshamwari, ndine mubvunzo mumwe chete Chiremba, kuti kwavari kunze kwenyika vanochema kuti kwatiri hatikwanise kusvika kudare raChiremba Samson, munokwanisa kuvabatsira here? Ndo basa radzo. Handiri kuona zvandiri kuita nadzo. Totenda. Ndakatodzudza miraone dzichifamba. Fambai mukwire kumusoro, fambai muye kudenga. Uyai kudenga, uyai kudenga, uyai kudenga, uyai kudenga. Fambai tono. Handiri kuona dziri kufamba. Totenda. Ndikadziti mirai dzinotomira ipapo. Ndikadziti sumukai dzinotosumuka. Zvichidudza kureva kuti dzinoenda nyika dzose dzakatikomberedza, mukwanisa kudzitumira kana kuenda UK. Ipapa kutodzisumudza izvozvi dzinotorara dzasvika kunzvimbo idzodzo. Hadzina padzisingazivi, hadzina padzisingaendi. Nyuchi dzakangofanana nezvivanda, dzangofanana nenyanga, dzakafanana nemapere atinotumira mukati medare rino. Zvichienderana nekuti chii chaitika, mupwere atadzirwa sei, ende nhau dzemupwere dzakamira sei. Saka ini pandogara ndichikuudzai kuti nyuchi munyika ino yeZimbabwe ndini ndega ndinokwanisa kunge ndichitaura nadzo. Inini ndinotorombesa vazhinji kana ndinotopa vanhu mushonga wenyuchi wekuti aende achizonokwanisa kunge achitumira nyuchi kudare kwake achiita sei achiita sei. Asi nhau iyi kuuya kwamaita muchibvunza ndikati aiwa regai ndikuratidzei kuti zvinhu izvi zvinotoitika. Zvinhu zvokuti isusu wacho tinotokwanisa kudzidaidza, tinokwanisa kutaura nadzo sezvatiri kuita. Aiwa, tinotenda Chiremba Samson. Ichi ichokwadi, kwete kuudzwa kana kuti ndazvionera pamunhu sefodya kuti Chiremba ava nyuchi ndedzavo uye vanoti ndivo vanotodzipa vamwe vanoda kuzotumira nyuchi. Saka ndauya pakati pedare ravo ndikadziona zvemachokwadi. Izvi zvamuri kuona hama dzinodikanwa hazvisi kuti kugaza ndezviri kutoitika mudare raChiremba Samson. Saka vati nyuchi hadzina nguva kana mwaka wokutumirwa. Nyange uri kuUK, nyange uri kunyika yauri, mukunge wangoisa tsoka dzako pana Chiremba Samson, matambudziko nemadzidzo ako anoenda kubatsirwa. Vanoda kutumirwa nyuchi ndidzo nyuchi dzamuri kuona idzi, musazoudzirwa, uyai muzvionere mega.
dare rachiremba Samson. Chiremba Samson mune mashoko here amungada kusiyira vateereri kana kuti vachaona maringe nemarapiro amunoita mugere padare renyu? Mashoko anengade kutaurira vapwere vachaona chimisikidzo ichi, mashoko ekuti vapwere musabirwe, chiremba chenyu chiripo, sekuru Samsoni varipo, chiremba Samsoni varipo, muchiziva zvekare nekuti muchidaidza kuti dzibaba makasununguka, musabirwa vapwere vangu muri kwamuri ikoko mobva matambudzika. Isusu tiripo nekukubatirai nyanya, vanonetsa, vasingateerere, vasinganzwisise. Mazwi andingataura kumhuri yeZimbabwe, mazwi makuru ndeyekuti ndine nhau yemaaccident andiri kuprofita, andiri kuona, ndinoipa kuti ndakambotaura kumashure. Saka nzira idzodzo hadzisi kukonzereswa nezvido zvaMwari kana kuti hazisi kungoitika, kune vari kuromba nekubata. Saka mhanyai kuna sekuru nemubatsirwe, nekuti ndiri kuona mhuri yeZimbabwe mafa zvisingaiti. Muchikamu chatiri chinochi tichacherera vana vedu ana tete ana sekuru nana mbuya. Saka ndiri kuti uyai mutambanudzire matare enyu, nyuchi idzi dzinoshanda ndedzangu. Ndofunga muri kudziona dzirikufamba, hadzina chadzaisirwa, hadzina zvadzapiwa, ende hapana zvekuti chivapwere ndedzangu ndinototaura nadzo. Ndindega ndine nyuchi muZimbabwe munomu dzinokwanisa kunge dzichifamba nenzira idzi. Nyuchi idzi dzinotoshanda zvakawanda urombwa. Muchiona pfuma izere mukati medare yese iyi, pfuma yekuti kubva muchiuya ndofunga maona isimo tikaisa imomo nyuchi tikadzidaidza dzikauya nepfuma iyoyo. Saka nyuchi dzinokwanisa kudzitumwa seurombwa, dzinokupai pfuma zhinji vapwere vangu. Uyai mubatsire, ungava watambudzika, nzira dzako hadzisi kufamba zvakanaka, uyai kuna chiremba chenyu. Inini ndiri wenyu, handisi chiremba changu inini, asi ndiri chiremba chenyu inini. Saka ndimi chibaba chenyuchi. Right, mukanzwa pachinzi chibaba chenyuchi panenge pachitaurwa inini. Hapana mumwe angaite chibaba chenyuchi munzvimbo ino yeZimbabwe kana kupi, kuMalawi kana kupi. Inini ndiri mwana wekuti ndakabva mukati menzvimbo dzakawanda wanda, kunana Mozambique, kuna Malawi, ndichisvika mukati menzvimbo ino kuti ndichibatsira vapwere. Saka iri basa iri ndakaritanga ndiri muchechi chechi zvakanyanya. Ihurukuro yataita nachiremba Samson mukati medare ravo. Zvamuri kuona zvindiwo mudare ravanoenda kunobatsira vanhu, vachienda vachiyambuka, vabirwa vane madzo nematambudziko vari kuda kuti vaende vatumirwe kana kuti vatumire vanhu nyuchi. Tasvika pana chibaba chenyuchi, chiremba Samson. Tinotenda mhuri yeZimbabwe, tinotenda vari kumativi mana. Hanzi nyange uri kuUK, nyange uri kwauri, unokwanisa kubatsirwa. Chavanoda, ndine mubvunzo ndisati ndaenda kunopindura kuti ko vari mwaka vabirwa, kuti munhu akabirwa marimwe zuro, akabirwa gore rakapera, kana kuti abirwa after 4 days, munokwanisa here kutumira nyuchi idzi? Isusu hatina chatisingakwanise kunge tichiita, hazvina mazuva. Nyange ukabirwa nemakore api, nyange chero wakabirwa 10 years kumashure, makore api, tinokwanisa kunge tichikubatsira zvinhu zvako zvichidzoka, zvichiuya pauri nenyuchi idzodzi. Aiwa, tinotenda chiremba Samson. Ndimo mudare rachiremba Samson matanga tiri nhasi. Taenda kunopupura kana tinozvionera nemeso yedu kuti vanhu vanoti hakuna munhu anotumira nyuchi, hakuna ane nyuchi, dzinongwanikwa dziri pavanhu vabirwa kana kuti vaba. Saka ivo vanotumira vacho ndo vatatikurukura navo nhasi, chiremba Samson mukati medare ravo. Saka vane matambudziko, vabirwa vasiri kunzwisa kuti vakavharwa kana kuti vakatengeserwa zvinhu vakasazokwanisa kupiwa zvinhu zvavo, uyai mune chiremba Samson. Vanooneka muHarare kuSouthern Park kunonzi kuMagetsi. Matambudziko ese vati vanobatsira, zvaunodaiwo vanokuitira. Saka ndiwo chiremba Samson, ndinokutendai.